Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri murume uye zvekare ndina makore 49 years ekuberekwa. Iko zvino zvindava kunzwa kuti ndazogomerwa manje. Kupererwa unoti kana wakagara kudai ukada kutanga kufunga unyatsokunzwa kuti maindi yako inenge yava kusashanda, kuita kuti pepepedu kunzwa kuti hausisina kana tarisiro yekuti zvinhu zvako unokwanisa kuzozvigadzirisa uchiri mupenyu. Apa ndava kutya manje kuti ndichazosiyira mwana wangu mutoro uyo anonzi Junior wandakapawo zita rangu. Saka kumupa kwandakamuita zita rangu zvinoreva kutoti automatically mwana wangu uyu kana ava ne21 years zvikwambo izvi achazotanga kuzvirota, then achazozvigamuchira nekufamba kwenguva. Nyaya yangu mukoma yakatangira apo baba vangu pavakashayika. My father was a victim. Vakaita zvekupondwa nemabhinya. Mushure mekunge baba vapondwa, mutumbi wavo wakazowanikwa uri mugomo. Baba vangu vainge vari munhu uya wekuti vaifarira kunwa doro chaizvo. Vaiti kana vaenda kudoro, kana kuvatsvaka taisavatsvaka because vainwa vachiraradza. Saka nerimwe zuva mukoma vakabuda ari makuseni vakabata bhodhoro ravo and never came back. Takavatsvaka baba like mangwana acho makuseni. Amai ndo pavakati wai vasati vadzoka. Vakati zvimwe kuda vachazodzoka vachidya sadza kuma10 kana kuti kuma11 ndo dzainge dziri nguva dzavo idzodzo, kana kuri kunzi vanenge varara vasipo pamba. Kutoti baba havana kudzoka. Saka baba vangu vakazoonekwa nezvimwe zvivakomanawo zvainge zvichitofudza mombe zviri kugomo ikoko kwavakaurayirwa. Saka zvakati zvaona mutumbi wababa zvikabva zvazouya zvichimhanya ndokubva zvangosvika zvichingonoudzawo amai vangu, vana munovaziva kuti havana secret. Amai pavakangoudzwa kuti taona sekuru vakapondewa uye vanoratidza kuti vakadyiwa nemapere, amai vangu vakangodonhera pasi ndokubva vatofenta. Amai vangu vakazotongoita chirwere cheBP kubva ipapo. I think it was because of the way iyo yavakazonzwa nayo kuti baba vainge vashayika. So mushure mekunge tanzwa kuti baba vainge vashayika, baba vangu vakatongovigwa mugomo imomo. Asi ndine zvimwe zvinhu izvo zvandakazoudzwa nabankuru. Saka ivo baba ina hangu handina kukwanisa kuti ndinge ndichinovatarisa ndichinoonawo chitunha chavo because mwoyo wangu wainge uchirwadza uye zvekare nekutya. Saka avo vakazonoita body viewing vanoti baba vangu vainge vakapondewa vachirakidza kuti vainge vaine mapatsi ainge akabviswa pamutumbi wavo uye zvekare vainge vakadyiwa nemapere mukomanashe. After that zvikabva zvanzi baba vaingofanira kutoti vange vachitovigwa mugomo imomo. Zvinhu zvakabva zvatanga kuoma kubva ipapo. Kana ndiri seni kuenda kuchikoro ndainge ndava kutya. Worst of all, amai vangu vakabva vazopindwa nekutya kuye kwekuti vana vangu vachazobiwa nemabhinya. Saka takangokura tichingorara mushame room naamai, taingotorara mukicheni. Mukoma takaungana because amai vangu kana kurara vari voga vainge votya vachiti ndinozomuka zvichinzi vana vangu vabiwa nemabhinya. Uye zvekare kana kuchikoro vainge vava kusada kuti tinge tichienda kuchikoro. Kana kuine kwatinenge tichienda amai vaitoenda nesu vachiti kana vana vangu vakanzi vanofanira kuti vange vachiurawa ngatiurayiwei tose same day. Little did we know at that time kuti bankuru ndivo vainge vakatsvaka mabhinya avo ainge akazoponda baba vangu. So mushure mekunge taviga baba
ivo bankuru vakazondiudza ivo vachiti usiku hwacho ihwohwo havana kurara nekuti vakatanga kuchera gomba kubva kuma6 vakati pavakazoona kuti rainge radzika zvekuti kana munhu aikwanisa kuvigwa hanzi it was somewhere kuma12 am so vainge vachibatsirwa neumwe mwana wavo. Saka mwana wavo uyu mukoma ndiye akazotondiudza mushure mekunge anyandurana nababa vake ivo bankuru pandakazotaura navo vachizondiudza zvose zvakaitika. Saka bankuru vakati ivo vakachekeresa baba ndokubva vachizotenga mbudzi. Vakatenga mbudzi iri yeblack. Mbudzi iyi vakabva vazongoikandiramo mugomba imomo ndokubva vatanga kufushira. Vainge vakati ivo bankuru nevamwe sisi nevamwe mukoma vekuzoshayika. Saka sisi ava nekuda kwekuti munhu uya wekuti she can't get married vakazosvikawo pastage yekuti vakangoboekana nazvo kuti baba ndivo vari kundishandisa vachiita kuti ndige ndichirarwa nenyoka yavo. So patenge tava kugara muHarare ivo sisi ndo pavakabva vazouya kwandiri vachiti bhuti inini ndine zvimwe zvinhu zvinondishungurudza mumwoyo mangu. Mukuzonotaura navo ndo pavakabva vanditi ko baba venyu vakaromba. I could not believe it mukoma, because ivo bankuru vaiva munhu wekuti vaizvidza munhu ane mwoyo wakanaka. Asi chaitinetsa ndechekuti bankuru ava vaitobatsira vatorwa, but kana tiri sesu taiti kana tikaenda mukomana kwavari sezvo vainge vari munhu aiva nezvitoro zvakawanda. Saka taitoenda kana paya patinenge taomerwa neupenyu tichiti zvimwe kuda vachatibatsira, but mukomana wacho waikwanisa kutoti kana wasvika kuya vaizototanga kutokutuka vachikuti kunoku munofungidzira kuti ndinoita zvecharity organization here, kunoku ndinoita zvebusiness. Kana tiri kumba ndokwatinokwanisa kupanana zvinhu zvemahara. Apawo amai guru she was not helpful at all. Amai guru vaiva nehumwe hutsinya mukoma wekuti so haya waiti kana ukaenda uchikumbira chaunenge uchida kuti vange vachikupa vaitombotanga vakutuka. Saka kune vamwe vanhu vaita sekunge vane mwoyo wakanaka, but kwatiri isusu sehama dzavo mukomana shi wanyatsokuona kuti munhu uyu haatombotifarire zvachose. So mukomana shi ndakazokwanisa kuzozvinzwisisawo kuti ndokusaka ivo vainge vaine mwoyo wakashata kudaro nekuda kwekuti dzainge dziri idzo mhiko dzavo. Mukomana shi mushure mekunge vandiudza kuti ndidzo mhiko dzavo idzodzo vainge vakatombonditumidzira nyoka yavo apo pandainge ndichiri kuHarare. Chakakonzeresa kuti vange vachizonditumidzira nyoka yavo, it was because after sisi vauya kumba vachichema vachindiudza kuti izvi ndo zvainge zvakaitika kubva baba pavainge vakashayika uye zvekare nedzimwe hama zvekare padzakashayika. Mukoma, mwoyo wangu wakarwadza. Sekamufiro kainge kakaita baba vangu ndiko kakanyanyisa kundirwadza ikako. Zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizovafonera. Ndakavafonera bankuru ndichivatuka. Mukomana shi ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuzovauraya mukoma, ende chokwadi bankuru ndainge ndatosarudza kuti pandainge ndichazopiwa off nemurungu wangu ndichizoenda kumusha, target yangu yainge iri yekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichikosvika nekuvauraya kana kutongovapisira mumba mukoma. Saka ivowo pandakavafonera masikati acho vakabva vazoti time ndokubva vachizondifonera vakabva vanditi tiri kufanira kuti tinge tichizotaura. Ndikabva ndavatuka ndikati pandiri kuuya ikoko ndichakuurayai, ende banga racho ndakatoritenga. Mukoma, chakazondishamisa ndechekuti vakanditi you know what, mira ndiuye ikoko. Ndikabva ndati alright, iripo. Mukoma, ndakangoti ndabatwa nehope ndokubva ndatotanga kutorota. Ndakarota ivo bankuru vangu ava vachiuya kwandiri vakabva vanditi you know what mwanangu, inini ndine
zvandiri kuda kuti ndige ndichizokupa. Ndinozviziva kuti upenyu hausi kunyatsokufambira zvakanaka, but handiti unoziva kuti banguru vako vane mari. Zvingazoita here kuti apa banguru vako vane mari yakawanda, iwewe uri kurarama upenyu hunorwadza kudai so muno muHarare? Apa banguru vako vaine mari yakawanda kudaro, iwe uri kushanda samahobho. Handiti unofanira kutoti unge uchitoranawo makambani ako. Saka ita kuti ndinge ndichikubatsira, but kana ukauya kumusha iwewe uchiti uri kuda kuuya kuzorwidzana neni, zvinhu zvako hazvizombofi zvakakufambira. Vakabva vatongonyangarika ivo banguru. Vakati vanyangarika kudaro mukomana She, ndopandakabva ndazopepuka ndichiridza mhere. Ndaita kuridza mhere mukoma, ndokubva ndati uyu munhu uyu muroi. Ipapo manje ndipo pavakachizonditumidzira nyoka yavo, vachida kundirakidza kuti ivo vainge vatori nesimba mukoma. Saka ipapo pandakamuka, ndaiva nekamukafoni kangu kambudzi kandaishandisa mukoma. Saka kamotorola aka ndaiwanzokurara ndakakaisa pasi pepilo mukoma. Zvino ndakati ndamuka ndichida kuvafonera, kafoni aka mukoma ndakakashaya, but chakandinetsa ndechekuti ndakazonzwa kava kuringa kari pamusoro pemba. Ndakati what is the meaning of this? Ndakabva ndazobuda panze. Pandakabuda panze mukoma, ndokubva ndatora ladha, ndokubva ndatoona kuti zvishuwa kafoni kangu kainge kari pamusoro pemba. Zvadaro mukoma She, ndakabva ndatora foni iya, yakaramba ichingoringa, ndikatoona kuti vainge vari banguru. Ndikabva ndakavatuka mukoma She. Mangwana acho makuseni ndipo pandakabva ndachizopotsa ndarumwa nenyoka mukoma. Izvo chainge chitori chikwambo chavo chavainge vanditumidzira. So ndakabva ndaramba ndichingonetsana navo. Vakabva vanditi dai wasvika kuno kumukomana. Vakabva vati vainge vaine imwe maini iyo yavainge vachida kuti ndinge ndichizorana. Vakati nemotikari ndinobva ndakupa motikari. So mukoma ndipo apo pandakazoti zviri nani kuti ndinge ndichimboenda ndinotaura navo. But ipapo manje hasha somehow hasha dzainge dzapera mukoma. Ndipo pandakazoenda kumusha, vakabva vanditi tarirawo mwanangu kuti nini ndachembera ndakura, saka ndava kuda kuti iwewe unge uchizorana mabhizinesis angu mukoma. Vaya vekuzoshayika mukoma, ipapo vainge vava kuita sekunge munhu asina kukwana, kuita kunge munhu anopenga ameno. Vainge vakagadzirwa nabanguru baba vavo. So ndakabva ndachizobvuma paya, ndokubva ndazopiwa motikari. Ndainge ndava kurana marunnings because vainge vachiita zvekusponza makorokoza. Ndikatotanga kutoita mari paya kana muchembere vangu vakafara. Saka ivo banguru vakazogara neni pasi apo vachizondiudza zvose zvakaitika, kuromba kwavakaita ivo nababa. Vakaromba apo pavainge vachiri vakomana vechidiki, hanzi pavakatangawo kufamba vachiitawo zvekushanda, but vaishanda mapeace jobs vachifamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Saka hanzi pane pamwe paprize pavakazonogara vachishanda. Ipapo hanzi paiva nevanhu vainge vachiroya zvisingaite, ende murungu wepo hanzi aibhadhara chaizvo. Saka nekuda kwekuti vainge vachidawo kuti vange vachikwanisa kuzoshandawo paprize ipapo kwenguva yakati rebei, hanzi ndipo pavakazosarudza kuti vange vachizobetserwawo neumwewo mukadzi hanzi ainge achiitawo zvekung'anga paprize pacho ipapo, ndokubva achizovapa mushonga welaki. Saka mushonga uyu welaki hanzi pawakazopanduka, vangu baba ivo vakati hanzi vakazoenda vakazonourasa mushonga iwoyo welaki, but banguru vanoti wavo mushonga havana kuzourasa. Vakaramba vainawo kuzonosvika uchizonopanduka mushonga uyu, ndokubva wachizoita nyoka iyi ikabva yachizotanga kuda ropa. So mukomana She, ndo zvavakandiudza ipapo, but ndainge ndatoita sarudzo dzangu kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoitawo izvozvo zvehurombwa, ndingoita mari, because semuHarare ndainge ndanzwa nekutambura mukoma.
So mushure mekunge ndaromba vakabva vachizoenda neni kune n'anga yavo. So takati tasvika kuya ndakabva ndachizowedzerwa masimba uye zvekare ndikabva ndazopiwa mhiko dzangu. Saka mhiko dzangu dzandakapiwa dzainge dziri dzekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizorara naamai vangu kuzonosvika vachizonofa. Mukoma, ndakarwadziwa, but ndikabva ndanzi kana zvichinzi kurara naamai vangu sandi kuti zvainge zvichazoitika same day, ndikanzi zvaikwanisa kuzotora makore kutomboita mari yakawanda, then kana nguva yacho yakwana, iyo pachezvayo nyoka ndiyo yaizondiudzira zvekuita. Ndokubva ndapiwa mishonga yandakapiwa, iyo yandakanzi kana ndatenga imba ndaifanira kuti ndige ndichizotsvaka pekucherera mishonga iyaiya. Kana ndapedza kucherera mishonga yacho ndobva ndadzvara muti. Mukoma, ndozvandakaita mushure mekunge ndazopiwa mari nabanguru. Vakandipa mari yekuti ndige ndichitenga imba cash and carry. Mukoma, ndakatenga imba kumasuburbs. Nabanguru takazomuka pari pakati pahwo usiku, ndokubva tatanga kuchera gomba. Mukoma, ndokubva tazocherera mushonga uya. Then after that ndipo pandakachizotsvaka mushandi, ndikabva ndamudza kuti pane nzvimbo yandainge ndichida kuti ange achizodzvara muti, akabva aita saizvozvo. Tapedza kudaro mukoma, ndo pandakabva ndachizonzi taifanira kuti tinge tichienda kumusha. Mukoma, takaenda kumusha tikabva tanodzvara rimwe ruva iro rataigara tichingobvunzana nezvaro ruva iri patainge tichiri vana vadiki. Panguva iyaya yekuti kunenge kuchipisa, taiona kuti paguva rasekuru paiva neruva iro raibva ratanga kumera. Saka banguru vakabva vanditi ruva iroro vakaridzvarapo paguva rasekuru baba vavo, nekuda kwekuti vainge vasingadi kuti mweya wavo sekuru unge uchizomuka, mukoma, uchizovafumura. Saka ruva iri pose parinomera paya parinozonofa richinooma kudaro, neshungu dzavo ivo sekuru dzinenge dzichinozorodzwa gore negore. Saka zvose izvo mukoma ndichizviita, ndaitozviita in secret. Apa sisi vainge vachitofungidzira kuti pane zvandiri kutogadzirisa. Sisi vaya vainge vakagadzirwa nabanguru vasingazivi kuti inini ndainge ndava kutoshandidzana navo banguru vacho in secret. So mukomanashe, ndo zvandakaita ipapo. Mushure mekunge taita izvozvo zvekare, takabva tachizoenda mugomo nabanguru tichibatsirana. Tainge tiine mbudzi yedu. Mbudzi iyi mukoma yatikaenda tikabva tazonochera gomba. Mushure mekunge tachera gomba, mbudzi iyi ndokubva ndazoikanda mugomba imomo ndikaifushira ichiri mhenyu mukoma. Saka ndainge ndakanzi kana ndikatsvaka mbudzi yeblack inofanira kungova mbudzi yeblack, kana iri yewhite ichangova iri mbudzi yewhite isina zvipomerwa, oro yebrown. Zvadaro mukoma nashe, ndo pandakabva ndachizoona nyoka. Nyoka iyi mukoma yainge yakakura chaizvo, iri mhando yekobra, yakaburuka mumuti ikabva yauya. Ndokubva ndanzi ndige ndichipfugama, yakabva yatanga kundinanzva mukoma. Apa yainge yakafutisa pahuro ichityisa chaizvo. Nyoka iyi yakabva yazonyangarika. Mushure mekunge nyoka iyi yanyangarika, ndo pandakabva ndazodzoka kuHarare ndikatanga hangu kuita zvemabusinesses angu. Almost overnight I made it big. Mushure mekunge ndaita mari, banguru vakazoshaika, but tainge tatoita transfer of ownership, vakatondipa zvinhu zvavo. Vainge vakanditi the reason as to why vakandimanikidza kuti ndige ndichitenga imba yakakura kudaro, uye zvekare vainge vasingadi kuti ndige ndichizoroora because nyoka iyi yainge ichazova mukadzi wangu. Asi chandaizongoita ndechekuti ndaifanira kuti ndige ndichizomitisa vakadzi, ndichivamitisa. Ndaifanira kuti ndinge ndichizoti uyo anenge auya kwandiri achiti wandimitisa ndobva ndaramba, but kumuchengeta ndichimuchengeta kuzonosvika kana ndavawo nemwana mukomana. Saka mukoma, ndakaitawo vana vasikana vanokwana ivo kuita 5, then wechi6 mwana wangu ndiye mukomana wandakazoita neumwewo musikana mukoma ainge achiri ne15 years. Ndikabva ndamuudza kuti yainge isiri nhumbu yangu, but ndakabva ndatanga kumupa mari ndichimuti usabvisa hako nhumbu iyoyo, nekuti
mwana chipo chinobva kuna Mwari. Ndo mhiko dzacho mukoma dzandaifanira kuti ndige ndichitevedzera idzodzo dzekuti wega wega wandinenge ndamitisa ndinofanira kuti ndinge ndichimurwadzisa. Kumurwadzisa kwandinenge ndichimuita ndokutozadzikisa kwandinenge ndichiita mhiko dzangu mukoma Nashe. Mushure mekunge ndaita mari refu, ndipo apo pandakabva ndachizonotora amai nehanzvadzi yangu. Ndakavatora vakabva vazouya vakatanga kugara neni muHarare mukoma Nashe. Kana amai vangu patakasvika pamba vakavhunduka, because pavainge vachiri kumusha ndainge ndisingatombovachengeti kana kuita sei. Vakabva vanditi, mwanangu, imba yose iyi yakakura kudai, inotyisa kudai, wanga uchimboigara uinaniko? Ndikabva ndavanyepera kuti ndaiva neumwe musikana wangu wandaidanana naye, wandainge ndichida kuti ndinge ndichizoya naye kumusha, but musikana iyeye akazongondirasisa. Vakabva vati kubva zvakanaka, but imba yako iyi inotyisa. Ndakabva ndachizovaudza amai kuti ndaida kuti vange vachizorara upstairs, then hanzvadzi yangu downstairs mukoma. The reason as to why ndainge ndichida kuti vange vachizorara upstairs close to my bedroom, it was because nguva ndainge ndava kufila kuti nguva yekuti ndige ndichirara navo yainge yava kuda kunokwana. Zvadaro mukoma Nashe, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuvaisira mishonga. Ndaivaisira mishonga muchikafu amai. Ndaiti kana ndavaisira mishonga ivo, kana ndaitoona kuti even though vainge vakura, but painge paine zvainge zvava kupota zvichiitika pavari mukoma, because ndaivaisira mishonga inoita kuti mukadzi ange achinzwa kuda kusangana pabonde nemunhurume. Ndakazosvika pakuvapindira amai vangu live and direct mukoma. Vakachema vakabva vati, nhai mwanangu, ko wandifungireiko? Ko chandakutadzira chiiko nhai mwanangu? Ndakangorara navo mukoma, ndakatarisa kusaidi. Then chikabva chazotongova chijairire changu ichocho chekuti ndaitongoti pandanzwa ndichida ndaitongovapindira amai. Vakazondibvunza one day vachinditi, asi mwanangu, why is it uri kuita zvose izvi zvauri kundiita? Ndikabva ndazovaudza kuti the reason as to why ndainge ndichirara navo. Rimwe zuva ndakazoita zvivindi ndikatongoti amai, ndiri kufanira kuti ndige ndichivaudza kuti chinokonzeresa kuti ndige ndichirara navo, kumanikidzira kurara navo, it is because ndine mhiko dzangu dzandinofanira kuti ndinge ndichizadzikisa. Amai mukoma, even though vainge vasingazvifariri, but ndaitongovamanikidza, ndotongoita bonde navo by force mukoma, kuzonosvika amai vangu vachizonofa nedepression. Apa vaiva munhu uya wekuti vainge vagara vaine chirwere chehigh blood pressure. Saka on top of that nemastresses mukoma. Sisi vakazotanga kurwara mushure mekunge vatanga kuenda kuchechi. Mistake yakazoita sisi ndeyekuti kuchechi uku kuchechi kwacho ikoko kwavakatanga kuenda yainge itori chechi yechokwadi, but varimo muchechi imomo panguva yekuti vainge vachiri kumanifesta vachiita zvokuzvongonyoka pose pavanenge vachinamatirwa. Yainge iri nyoka iya yainge ichigara muchibereko mavo, ndokusaka vaimanifesta vachiita sekunge ivo inyoka. Saka mistake yavakazoita ndeyekuti vasati vapedza kunamatirwa, pavainge vachiri padeliverance service mukoma, ivo sisi ndipo pavakabva vachizotanga kudanana neumwe murume ainge ari married. Saka kuzorara kwavainge vachiita nemurume uya ndo kwakazotondibatsira, nekuda kwekuti vaiti kunyangwe vakanamatirwa zvinengei mukoma, because vainge vachirarama vari muzvivi, minamato iya hakuna kana kure kwayaizomboenda mukoma Nashe, kuzonosvika sisi vachizonofa. Saka amai vangu she became depressed, vachitanga kufunga kuti ndainge ndachekeresa sisi apa usiku hwoga pose patinenge ndichida kuzadzikisa mhiko dzangu. Ndaibva ndavapindira ndobva ndarara navo. Amai vaingoyeredza misodzi ndiri pamusoro pavo ndichisika bonde, nekuda kwekuti zvinhu zvemishonga mukoma ndaikwanisa kuti kana ndikakwira pamusoro pavo ndaita kana 2 hours ndichingorara navo ndozoburuka mukoma.
apo pandinenge ndaona kuti munhu ndinenge ndapedza naye, but zviri zvemishonga. Amai kana kutarisana navo maziso ndainge ndisingakwanisi kutarisana navo maziso panguva yandinenge ndichisika bonde. Mushure mekunge amai ndabva mukusika navo bonde, ndaifanira kuti ndige ndichizotanga kudya sikarudzi yavo apo hurume hwangu pahunenge huchibuda. After sisi vazoshayika mukoma, ndo pandakabva ndachizotora imwe cousin sister yangu, mwana wekwabamunini. Ndakamutora nechinangwa chekuti iye aifanira kuti ange achizofa zvekare, because sisi vainge vava kuuya kwandiri vachindinetsa vachinditi dai wanditsvakirawo shamwari yekuti pandinenge ndichinzwa hushoma, because kana munhu wafa usina kwekuenda vaiti ndinongoswera ndakagara mumuti nekungorara ndigere mumuti, chinditsvakirawo umwe munhu wekuti ndinenge ndichitamba naye. Ndo pandakazosarudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa imwe cousin sister yangu, mwana wekwabamunini. Saka ipapo sezvo ainge akapasa olevel yake, ndakabva ndazotaura navo bamunini ndikabva ndavabvunza kuti ivo vainge vachida kuti ange achizoita zvipi, as in kuenderera mberi nechikoro here, kana kuti vainge vava kuda kuti ange achitotanga kutoshanda. Vakabva vati vainge vasina choice sezvo vainge vari murombo. Ndo pandakabva ndazoti ngauye zvake kuHarare. Mukoma akabva azouya tikabva tazotanga kugara tose, but ndikabva ndazoti kuna bamunini ndainge ndichida kuti ange achinogara kune kumwe kumba kwainge kuchigara mamwe mastudents. Izvi ndakazviitira ndichida kuti kana akafa zvisazonzi ndini. Saka akati ava kugara kuya mukoma, ndine imwe mhepo yandakasimudza. Mhepo iyi wainge uri mweya weumwe mukadzi akafa achitawo zvechipfambi. Ndakabatsirwa neimwe n'anga. Mhepo iyi yakasimuka ndokubva yazoenda ikanogara pane cousin sister yangu. Ndo yainge yokonzeresa kuti ange achiita wild, achidanana nevarume vemuwando. Zvadaro mukoma Nashi ivo bamunini vakatanga kuzvidemba vachiti tarirawo kuti hanzvadzi yako haasi kumbofungawo kuti isusu kunoku kumusha takatotarisirawo paari. Mukoma ndainge ndiine umwe murume wandaiziva kuti ainge atori nechirwere. Makore acho iwawo izvi zvekunzi maARV zvainge zvisati zvavako as such, aingova mapiritsi ainwiwa nevanhu vanenge vaine mari dzavo. Saka mufesi uyu ndaitozviziva kutoti ainge aine chirwere. Mukoma ndokubva ndazoronga dhende rekuti iye ange achizopfimba cousin sister yangu, then ndokubva atoroorwa vakatochata. After aroorwa ndokubva atotanga kutorwara. Ivo vakangoti zvimwe kuda ishura matongo, but mukoma hama dzangu chadzisingazivi ndechekuti akatorumwa nenyoka yangu. Mushure mekunge atanga kugara naye, murume uyu yakazongonzi HIV, but inini ndini ndakamuchekeresa, ropa rake rikanwiwa nenyoka yangu. So mukoma, pari zvino ndiri munhu wekuti ndagumirwawo neupenyu, nekuti ndinoti kana ndakatarisa mwana wangu mukomana handidi kuti ange achizonzi anosvikawo pakurara naamai vake, nekuti hapana kana chinombofadza kunzi munhu wasika bonde nemukadzi akakutakura kwe9 months, after that the pain of giving birth to you, iwewe obva wazouya futi obva wazopinda neapo pacho pawakabuda napo. Zvinhu zvinorwadza, kunyange zvikanzi pawakaromba wakasimbiswa hana yako kuitira kuti unge uchizongoita yese izvo zvaunenge wanzi nechikwambo chako ndo zvaunofanira kuti unge uchiita. But I think kuti the human heart has a limit, and as for me I feel as if I have reached my own limit. Mukoma Nashi. So ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nyaya yangu iri pakuti kurasa zvinhu izvi ndiri kuda, but ndakambozama kuenda kune vamwe pasta. Mukoma, pasta ava vakambondibetsera chaizvo, but dambudziko rakazotanga kuitika nderekuti ndainge ndorumwa nenyoka iyi. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinorwadza. Ndega ndakasvika pakuita
give up mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Anzi kuda kutorasa zvinhu izvi ndikuda kuzvirasa, but ndinoti kana ndikangofunga nezvazvo then nyoka iyi inouya yobva yandiruma, reminding me kuti zvese zvandiinazvo iyo ndiyo yakandipa. But let me tell you this mukoma, kuti kunyange ikakuudzai kuti zvose zvamuinazvo ndiyo yakakupai, but munofanira kuti munge muchiziva kuti mweya wenyu wakabva kuna Mwari. Nyoka iyi haisiriyo yakakusikai. You were created by God, so that one you need to know. Kana ikauya iine hasha yakafutisa pahuro kudaro, you need to remember that kuti all that it gave to you upfumi hwamuinahwo, not mweya wenyu, no, your spirit belongs to God. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.